Ladies and gentlemen, nhasi tadzoka futi kuchitungwiza kumusha mukuru ndandijoka naapostles Nyange ndiri vaprofita vakuru vazhinji vacho vese nemapasta vakuru nemachechi makuru kamatarisa zvese zvine kamwe kaconnection kazvinako nechitungwiza. What is the secret nechitungwiza? Chitungwiza musha mukuru, chitungwiza is blessed. And also history kuno vakapona inzi aiprofita so chitungwiza is visible in the spiritual realm. But not only for good things, ndikuona even atinonzi nyanya zhinji marabhatsese zhinji dzinobva futi nekuno, saka I think panenge paina mari muzhinji Satani anenge achida kunge aripo. Otherwise kuri sei kuno? Aiwa kuno kune nyasha. Mamumbori busy nechi mazuva apfuura? Mazuva apfuura ndingori busy ndiri kudzidzisa pamusoro pema-altars a lot of deliverance that we are doing. It has been hectic. Alright, mamuchicha zvakanyanya ne-deliverance. Yeah. Ndiona deliverance itopic yanyanyotanga yasiwa vanhu vakumachechi mukuzati makutaura nyaya dzekushandira nekubatsirwa. Yeah, ndizvo vazhinji vangu. I cannot speak on those churches because no, kwete mukutaura about those churches asi ndikuti ndoya language yamo muchechi izvezvi. Yeah, iwe unogona kudaro sajournalist anofamba but inini zvangu ndinoparidza the total package, the whole counsel of God. Alright, but chii chinonzi deliverance? Takatarisa deliverance mazita futi mamachechi, mazita session inoitwa after mufundisi waparidza. What really is deliverance? Deliverance zvinongoreva kuti translation from one kingdom to another kingdom in a simple way. Yeah, saka zvokuti pane session yedeliverance. I think munhu akatoita born again atova delivered because atomova from the kingdom of darkness to the kingdom of light or to the kingdom of God. So deliverance simply means translation. Pane yatinozoita yekuti vanhu vakusunungurwa nemadhimoni vakudi but iwewe mweya wako unenge watosunungurwa. That's deliverance. Saka paipa ndinogamuchira ishe jesu namambo emuponesi wangu ndopandatodeliverwa. Watodeliverwa, mweya wako watodeliverwa. But pane zvinhu manje zvekuti ukaverenga, I think it must be Ephesians 4:23, not be renewed in the spirit of your mind. You are now beginning to work. Because paunoitwa deliverance, paunogamuchira jesu, vamwe vanhu vanenge vachiita matransactions newakaipa, vamwe vanenge vachine maobjects avanga vachiri kushandisa. Unenge uchitonzwa kuti mumwe munhu akatendoka aenda anotamba mashavi. Saka they ndo panozoita deliverance. Yauri kutaura kuti inozoitwa segment. But pese pana Mwari, whether time of intercession, whether time of ziviso, deliverance will be taking place. It can't be fixed to a certain time. Because there are time here deliverance. Kuma 33. Yeah, kuma 33. Wavedzochikira kwaku. Alright, saka deliverance chaiyo iri kuitika iwe pauri kubarwa patsva. And then chaakuitika dzapfungwa dzako dzinenge dzichita sei? Dzinenge dzakuda kurinyowa. Pane area of maturity yekuti unofanira kunge uchikura and uchisiya zvimwe zvinhu, which means it can't happen. Transformation yemunhu haigoni kuitika overnight. Saka it's a process. But automatically, because number one, chatinoita padeliverance chekuti we need to understand kuti when you are delivered, you have been translated from the kingdom of darkness into the kingdom of light. It means you are no longer possessed by demons anymore. But you can be oppressed. You can be afflicted. You can be possession is ownership. So demons don't own people. Mademoni agoni kuona munhu. As kana usati wava born again, you are possessed. You are yes. Mashandisa mashoko maviri, possessed. Then after that, oppressed. Yes. Well, you know, when somebody is oppressed, which means there's a desire, akadzvinyirirwa. Anachiona kuti ari kuda kuva free. But pane something chiri kumuoppressa.
Alright. But kana uri possessed, you belong to someone. Alright. Saka imimi manje saapostles nyake zita renyu remadunhurirwa the hangman. Rauya through kuti munenge muchikasta madhimoni zvakanyanya. Pamune muchikasta paya muri kukasta vanhu vari possessed or mukukasta vanhu vari oppressed? It depends on the boss. Chinoitika ndechekuti mumwe munhu anogona kutouya asati atendoka otosunungurwa. Then from there, what is important, the role of the church is to cause people to have a relationship with Christ. You understand? Zvekudzinga mashavi nekudidi zvese izvi, it's secondary. The greatest miracle is salvation. But ukama na Kristu kazhinji kacho kachisi chinhu chekuti ndinongomuka ndatone ukama hwasimba na Kristu. Even nyango relationship yedu inini kuziwana kwanoita naapostles nyake mbijana tichita sei tichienda. Asi madhimoni anenge akatondidzvinyirira. Mombotange ronditicha Genesis 1 verse 1 muchindidzidzisa kunamata kana kuti madhimoni ndo chinotofana totanga kutodzingwa. When we are in the presence of the Lord, demons will flee. Demons will flee, then will help you to maintain that deliverance. Yeah, you remember painzi muyosvina ukadzingwa anditi unoenda kure kusina mvura unodzoka uchicheka kuti mawabuda muya makamira sei. Ukaona musina chinhu unonotora mamwe 7 are not only 7 are more powerful. Yes, unotora mamunya mandimba. You understand? And the condition of that person becomes worse. Yes. You understand? Is it? Ndo nyaya dzacho dzokuti unozoona munhu anozoita worse. Saka when somebody is delivered, anda kunzwisa how do you maintain deliverance? Akuita maclasses ekukura munashe, a relationship with God. That is why I say this is not a one day thing. But muchechi mune utekwa urimo usingauye kuzonamatirwa unenge uchingoita nge uri machuwa asi madhimoni futi there. It depends. You know, those that manifest are smaller than those that I think manifestation inosiyana. Iko kwauri kutotaura ikoko inogona kunge itori manifestation kokusaya kuzonamatirwa. Yes, nekutongodzikama ikoko yakwe inogona kunge itori manifestation hombe. Because mademons mahombe manifest as what we see. Vaya vatinoona dzimweya dzemadzimbuya dzichema ndiche those are smaller demons. Yeah, those ones are smaller demons. So how do you deal with cases akadaro? Chikura kwangu nenyaya yekuti apostles nyake pavanenge vachipreacha tinotogara tichitoziva kuti apostles nyake ereda wavo ndinhingi tichitorova matongues, then patinozodeza guest preacher ereda kubuditswa dhimoni rechakati. Handiti wakambonzwa here nyaya yekunzi nyoka dzemusha dzorwa nemutoro? Saka because sometimes chimwe chinoita kuti vanhu vasamanifest familiarization yekuti vanhu vafamiliar and they no longer like honor the grace that is operating in that place. Zvinogona kuhinda. But mumwe munhu akauya different levels of grace as well, because we are called differently. Vamwe vakatouya kunotopora vanhu, vamwe vakatouya kunotosunungurwa vanhu, vamwe vakatouya kunotoprofitwa vanhu kutoshamisika. Saka those are levels of graces akatosiyana, we operate differently. Alright. Subject yedu ndeye deliverance, but tanyanyoita kuti if itange deliverance is only from demons. But I believe kuti zvinotinetsa muupenyu asi madhimoni chete. What else can you be delivered from as after ipapa hatisoti tabva mukubarwa patsva because tatonzwisa ipapa, but mukuchirarama manjomo pane paunoona kuti yes I'm delivered, but pane kamwe kanenge ka deliverance like kanoda kuitika pandiri. Yeah, no, I think kuti question yako ndeyekuti ndoda kunzwisa kuti chinombodzi madhimoni chacho chii. Chinonzi madhimoni chii? Because zvazvinoita ndezvekuti there are two kingdoms that operate. There's the kingdom of God and there's the kingdom of darkness. You see, saka mademons, these are fallen angels. I think Satan paakadzingwa paakarebel against God, he rebelled with 1/3 of the angels. Oh, yeah, you see, those are fallen angels. Saka dzine ma-agencies
saka kazhinji zvinhu zvinoitika zvinonetsa muupenyu, it's associated to a certain spirit, it's associated to a certain demon. So there's no way you can say kuti no zvinonetsa muupenyu pasina influence of a spirit. Oh. Yeah. Hapana here pamwe pengoti adziko apa anongozviregerera kuzviregerera kwacho nikoko you open a door. Because demons are opportunists, they operate. Ndabotaura nyaya yekuti kune vamwe vane maobjects vakauya kuna Shasi vane zvinhu zvavakachengeta. Saka there iko kuzviregerera kwacho ikoko it opens a doorway yekuti ngochatakwa nemadhimoni acho. Alright, then mati two types of mademon. And there are two types. Types of deliverance. There are many types of deliverance. There are what can we say? Demons operate in dimensions. Akasiyana ukaerenga kuna Ephesians, I think it's 6, I think from verse 10 ichitsika kumberi. Kuti there are principalities, there are powers, there are rulers, there are authorities. And I said, there's actually a demonic prince over the town of Chitungwiza. Rino influenza zvangu vachiti zviri negative. There's also the angel of the Lord over a city. Yes. You understand? Saka pane malevels ekuti nekuda kwematerritories ndosaka wachinzwa kuti unogona kupinda mune imwe iwo unotenderera always kuti kumwe kwacho ndokuona uri nda kutosvika kuti unoroyo. Unogona kuti ukapinda mune imwe community unonzwa kuti yakazara maprostitutes. You see, there's a spirit that controls. Zvoti kuna vamwe vanhu vakatoenda ikoko vachivada kunoshanda. Ndozvoona kumanzimambo. Ukaenda kudare rachief mutazi kunotongwa nyaya dzengozi. Ndo nyaya dziriko chete. Ukaenda kwamambo makoni kunotongwa nyaya dzekunzi handinanga uroyi. Ukaenda kwamambo bushu kunotongwa nhau dzekutorerana vakadzi, kutorerana chichishandiri. Ukaenda kwamambo dotito kutongwa nyaya dzemakunakuna vanorora nehama. Saka ndisingambozvibhilieve kudhara zvekuti there is a certain behavior inoenderana nenzvimbo iyoyo taikoti vamwe pfungwa dzavanhu ikoko kana kuchikomboni kana vanorona kuti no ndo zvinhu zvirimo imamo then maharare inenge yamix manje. Saka Harare itori infested manje. Ndeyakatonzi ndinoziva paugere ndo pamuzinda waSatani. Saka everybody comes to Harare, it's full of evil. This is what we are saying to know. When we are dealing with the deliverance, a city can be delivered. City. Yeah, deliverance, a city. Both kaverenga Acts chapter number 8. You yekuna kuna Simon the sorcerer. Anga akaroya Samaria yese. Anga akaroya Samaria yese. But zvinonzi vanhu they were amazed because vaenda kwaari. Saka a person can be a principality zvokuti anotokonzera vanhu matambudziko voenda kwaari. No, I did deliverance yomwe anokonzera vanhu matambudziko. Yes. Voenda kwaari. Kunotsvaka solution. Yes. This one confessed and said kana ndisitorina chekudya kana mari ndaingobuda kunze kweguta ndonofuridzira matambudziko. Within 30 minutes vanhu vanotanga kutouya ndarovana nemurume ndasangana nechakati. Saka Simon the sorcerer anga akaroya guta rese. Every system. Simon yanga iri n'anga. Then baroya guta vanhu vauya kuzorapwa naye. Ayazorapwa naye. Yeah. You see? Yeah, ndibona. Manje runoroyo nogere guta manje. Yes, Philip asvika. Ndo zvakaita isusu ana hangman tiri kuroyonora Chitungwiza. We are taking every street and every corner. And then one other thing I think we talked about kuti tinopetera. Pa kuna we operation ndatende ukanditi. How do I guard myself against kuerekana ndagarwa futi nechi nemadhimoni kuti andiona because ndabona Mwari anokwanisa kundioperate nokushows ndinozvigada sei. Ndo panokurudzirwa munhu kugara in the word of God and nokunyanya kunzwisisa identity yako kuti ndamwana waMwari nekuseta maparameters kuti no every freedom has got limitations as well. We are free but there are limitations. You understand? Haungati you have been delivered kuti wanga wachimboenda kune dzimwe nzvimbo dzemafaro wobva kuti ndikuenda hangu kunotandara handichaite zvokufara zviyazvi.
you mean you are opening yourself to those attacks as well. Saka, you guard yourself by reading the word of God, by praying always, and also attending a Bible believing church. A Bible believing church. Ndofunga mabanzo bakutaura kuti a Bible believing church. Yes. Zvakawanda machurch you talk about those things another day, but vanotenda Bible ribambira. Kuva demon conscious. Manje kwekuti tokana tichingofunga mademoni kuti ndirapoto mademoni uri right here. Akusi right. Remember Jacob paaitiza Esau. Akasvika panzvimbo paakarara akatsamira dombo. Shoko raMwari rinoti he saw a ladder connecting the heavens, the earth, and the angels ascending and descending. Paakamuka anoti surely God is in this place, but I was not aware. He was aware. He was not aware of the presence of God. He was aware of challenges that he was facing. So when you are demonic conscious, you attract demons. You understand? You see, so it is important kuti uziva identity kuti inini I am now a child of God. I'm born again, and ndiri mwana waMwari. Mwari anoita zvakanaka. Mwari anondibetsera. Alright, last zvandichakumbira kwamuri last as the Bible for we are not ignorant of the devices of the devil. Mademoni munonyatsoziva fanike munyazoziva kuti ndezvipi zvamungati masymptom kwete ese, but usual symptom ekuti ukaonawo vakudai, ukaona vakuita zvakati, uro ukaona mwana wako kana murume wako kana hama yako kana shamwari yako ichibehave so, kana iwewe find help kazhinji kacho unogona ngechi waopereswa nemweya tsvena. Yeah, ndosaka ndati ine mipanda maoparetera ainoita. There's a very powerful teaching yandiri kurana on Facebook yema-altars. You understand? Nezuru, I think the recently they told me out of poverty. My symptoms ekuti no you need help. Sometimes waunganidza mari kunoya problem inotora mari yese. Yeah, you understand? You understand? You see, ekuti munhu apa apinda muchipatara mari yese yatorwa. You understand? Kana kuti mota inongofa. Saka there are many symptoms. Ndakabata issue the spiritual aspect, dream life. Kutokaona uchingorota uchifamba wakashama, uri kumusha, in a mad house, uchidzungaira, starting a journey, you can't complete it. You know, those are symptoms. You know, they could be an altar. Because my demons are kune ma-altars anokonzera zvirwere, ma-altars of sickness, ma-anti-marriage spirits. Yeah, iwo ma-altars epoverty. Saka atingati ma-princes zvakafanana ne-altar of poverty. Inokondrura futi altar yechirwere. Because kana une uromba ucharapwi. Kana une uromba uchararama upenyu hwakanaka. Saka tichitarisa ivi hatunoti spiritual mapping yekumepa life yemunhu yekupota uchimonta kuti ini zvinhu zvangu so fanike yako yandida kutokuita tuno mafigures ako aimbokwira zviri very fast, but there's congestion in the airwaves. You understand? The space is congested. Saka we need a certain grace to operate above. Saka there are many symptoms. Also, thank you so much for joining us. Pandinenge ndiri serious naMwari, Satani anondibhura chaizvo, ndomira kumbonamata zvinoita ngezvinhu zvambomira, ndange ndoita sei baba. No, sometimes mukubhurwa ikoko haasi Satani. Ukaverenga, it must be Psalm 103 verse 7. Inoti Mwari akazivisa nzira dzake kuna Moses, mabasa ake kuvana vaIsraeri. Chirungu rinoti he made known his ways to Moses and his deeds to the children of Israel. So what is important when you are in this journey of life? To track the will of God in your life. Sometimes you funga kuti uri kubhurwa naSatani. Iye uri kutovakwa. You understand? Vana vaIsraeri vaingoziva mabasa kuti mvura inobuda padombo. But Moses aiziva minyatso yacho. Aiziva kuti pakanzi avapuwa mana. Iye aiziva kuti no, maoven ekubheka mana ari papi. He knew the ways of the Lord. Saka it is important when you go through challenges vari kutaura izvozvo, kana uchisangana nezvinorwadza, tsvaga kuti no, what is God saying? Maways aMwari ndaapi? Not mabasa. So if you look for the ways of the Lord, you see the works of the Lord.
Ladies and gentlemen, mawanzwa apostles Nyake kana takagara patsoka dzavo tinenge tichipiwa wisdom after wisdom after wisdom. Hanzi manumbers edu kune congestion mumansai. Kana muda kuona mavideos avo, almost every video ravari kuita mateaching avari kuita kuri share papage pedu, saka munenge muchingodairectwa. Kana mapedza kuona ipapa munamagoita kakanzi follow, so that you won't miss powerful sermon powerful teaching, or even kana nyange uri down vanogona kutokupa motivation yekuti unotozobva ipapa wakananga kuchechi wati I need this kind of word. Thank you, Apostle. God bless you. Maida basa.